Muchero, Wauya muchero, dakarumana Adam. 15, 14, 13 and we go. Trust and test it. Makaita wani mgo. Ayo andiri nani? Iri, rakachena. Hands Maria. 15, iPhone 15. 2 wire. Mchempere. Chakaenda. Phone yakachipisa mchempere. Makaenda yote yakachipisa. Oh, imwe diriro, rakachena iri. Hands Maria pa mchempere. 150. Mchempere phone yakachipisa. Serious? Aiwa. Isaenda. Ochibata chibodongorei. Hands Maria pa mchempere. Why? Mchempere zvakanyeyo chipisa. Iri bo. Alright bo. Trust and test it. 13, 14, 15. Yeah, muchero wakarumana Adam. Trust and test it. I want 18. Right. I want 9. I want now. Ichikwe 15. 15. Izopisa keza. Bari chakanaka. Madziso matatu. Musadaro. Saka ikuda pakadi. Ikuda pakadi. 2 wire. Madam. Ndandu kuita 3 but 2 wire. Nemapisa yakita iPhone. Baba mkuru wangu. Anoshande mufactory macho imomo. Pa uchibe foromani yacho kwa kugadzirawo yedo Apple. Ndikakuti kuti munhu akaruma Apple muzimba unondirambira. Baba mkuru wangu kori nga kuriruma. Ndo akaruma Apple ire. But musate jokes. 200. 2 wire. 15. 2 wire. 16 dai ndinotengerwa padza sapo ndai nya. Ayo rongedza. Ndaifarira. Rega ndikurongedzere. Ndaifarira inaita. Nota idza batiki zvekutodaro. Batiki zvekudaro. Azitombo batiki zvekutombodaro. Panonga pakatoshata. Itwa na ngokupa yese. Right. Handiti maiona. Azvina need kuti munyanya kuivhura ngoti iPhone ino haidi zuwa. Ndakanzwa kuti temperature yayo. Munoita semunhu arobva kun'anga. Aya vadhasi kuti bawandirewa. Mama muri kupiko? Mama iwe iri unochinyi? Mama. One komana ari kupisa. Upise. Tauni. Aiwas. Chinyi? iPhone 15. iPhone cheche. iPhone 15. Ayo marerukire kuita iPhone. Mama, vuleka moto. It's portable and nice. Portable and nice. But ayi patoni. Masima marerukira yo. One munhu ari kupisa pa tauni mama. iPhone. Iwe mapotato yona. Chinyi? Mwatangepi? Mama, pandati Marei. Watanga marei? Ndanzi 200. Uri kubwarara kwemunhu. Ndanzi ndisavhura pandatenga. Mukono unochavarwa zveshovhura ndanzi inoda temperature. Ndanzi ndisavhura pandatenga. Akomana. Don't exclusive amusikuiziva iri muharare muno mwese kuti kwese yazara. Ha? Pamwe kwatwa makoni mena. Macho ndowaziva. Nyarara. Ha? We don't exclusive. Vanokuitira zvese zvirezvi. Vanokulinga ine makamani ari Dubai. Mazwa? Okulingira iwo wabhadhara chauri kuda. Wasizwa? 3 mandege haina wai pa week. Ukaposhe yekutanga yechipiri waitadzi. Yechitatu utwazoposhe yechipiri yechitatu ungatadze ndege 3 pa week. In 2 days time phone yako inonge yatosvika phone kwayo yemhando yepamusoro. Ese baonone marana zemuri kuona. Ari kwenda through Doni yona exclusive. Wasizwa? Mama ndasingazivi kuti kune Doni exclusive. Munhu wakamudinga muna kutengesera. Vamwe maya vatsvuku so. Atsvuku akadini. Vakangotsuka. Aya tsvuku aya. Vatsuka. Ekutsvuka zvino akatsvuka zona rino apa. Ndwato mama ngatitevere ndo kuterani haateereki bamaiwo muroyo kupedzisira kuti ndi mama ndoita sei kwei batete icho chakwechi andiri kuti kusasaswa zvinonesa kuti zvizana basa resa wazizwa mama sandoita sei hapana vakutonganidze imwe mare toenda kwadhoni kuenda kutaurira ichi wazizwa uri zikudununu remunhu kuchene mazino kundoti mbembe ukati ndaone murume uri pano ukati muchino apa dehenyarira nechiro wese